Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 Chematama achinyomba St. Flo naTinashe Mutarisi akanyora paFacebook pake iye Holy 10 achiti dzoserai mufana account yake amboitawo zvaanoda. You are trying too much to be St. Flo. Iwewe wacho achireva Tinashe Mutarisi hanzi uri kuzamba by all means kuda kuzviita unge St. Flo. Hanzi you think we can't tell kuti St. Flo didn't type this English. Tawanda chaiye Holy 10 ari kuzviramba ari kuti kuna St. Flo zidofo St. Flo agoni kuita se kunyora chirungu and Tinashe Mutarisi ari kunyora behind. Aenderera mberi Holy 10 achiti mukuhwanda nekuti management but deep down you know mukutotsvagawo mbiri, cool down. Izvi zvatorwa na Holy 10 ari kurwadziwa nekuti aona zvanyorwa na St. Flo kupeji rake, saka Holy 10 ari kuti hasi St. Flo asi St. Flo anyora iye achiti a massive shout out kuna mukoma Japreza for his exceptional work. He is putting together a series of phenomenal show over the weekend. Asi vazukuru vambuya ndavazviramba vachiti aiwa Holy 10 udenha too much. Aripo mumwe munhu auya achiti iye rongoti mazitama anenge magaro afantani. Mumwe munhu akati but truly speaking St. Flo chirungu chomunetsa hasiriye. Mumwe munhu akati he is disrespecting St. Flo. How do we know if he didn't get paid to say that? Saka vazukuru vambuya ndava kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati watanga ka dai wakadonhedzwa nemafanzi pfutseke matama anenge bulldog yaBrian. Mumwe munhu akauya akati iye pandakatanga kumuvenga iye Holy 10 ndepapa paakati iye anogona kuimba kudarika macheso. Mumwe munhu akati kana mozorohwa nemakorokoza chihera ndimi munotanga mune pamuromo. Mumwe munhu akati Holy 10 dzikama. Asi Holy 10 azopindurawo naye pane uya amutuka achiti mazitama anzi achi anenge bulldog. Holy 10 akati nyaya yako yekuti kudai kufunga kwebenzi handizi guys unoti kudi. Mumwe munhu auya akati now we all know Holy 10 une bitterness and kurwadziwa na St. Flo. His English is good. Ingawane pabipolar ndiye aita seaimba achitaura chirungu hauna kusvinzwa here. Mumwe munhu akati aiwa sure he should cool down. I am with Holy on this one. Tinashe Mutarisi anozozvinyanya ndiye ari kumhanya neaccount yaSt. Flo ngadzikama. Mumwe munhu akati Holy 10 ibenzi chete. Mumwe munhu akati I support him. Mutarisi ari kuzviwanza. Mumwe munhu akati ndosaka uchirohwa kuna Holy 10. So guys handizivi tunoti kudii ndiyo nyaya yanga tauya nayo. Holy 10 ari kudedzera kuti Tinashe Mutarisi ndiye ari kunyorera St. Flo asi vazukuru vambuya ndava kuti aiwa dzikama iwe Chematama usataure kwasina kuswera.